a.k.a. Ooh yeah, Dawn Production. Dr. Valks, Nziyo Yerudo. Ooh yeah, Nziyo Yerudo. Chivitani mafi. Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu life. Yeah, paunodan wandoteya nzeve, vanoda kukutora vaudza ndilinewe, doshazve kuita nerudo maiwe, ndakaona ndikanyarara andimbokowe, ndichakuchengeta handimboshaiwe, rega ndivaudze mai vangu vakuzive mudiwo wakanaka, kupenya kunge zuva kubasa ndichazama kudzoka nenguva. Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu life. Baby ndakaona zvakanaka pauri, ndabva ndafunga kuvaka newe muri, sarambe dhiri ndizvo zvazviri, ngatikondenye nelife ngatiende kumberi. Vakunditi ndinopenga asi zvichinakidza, vakandona ndinewe mwoyo yorwadza, munhu wese handimukwanisa kumufadza, vane miswe yakareba vakuswaradza. Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu life. Yeah, paunodan wandoteya nzeve, vanoda kukutora vaudza ndidinewe, doshazve kuita nerudo maiwe, ndakaona ndikanyarara andimbokowe, ndichakuchengeta handimboshaiwe, rega ndivaudze mai vangu vakuzive mudiwo wakanaka, kupenya kunge zuva kubasa ndichazama kudzoka nenguva. Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu Nziyo ndakunyorera baby, usafe wandisiya mu life. Kuopendirere ndiwe wandorota, usafe wandisiya mu